Taura nyaya right. Nyaya iripo ndeyekuti vakoro zvinhu zviripo ndezvokuti inini line refoni ndaida kundotenga even nhasi saka ndakafunga kuti mazuva achawedzerwa 14 days futi saka kwacho kunotengeswa malaini emafoni kuti ndite foni inini ka zvakatodhakwa kwakatovharwa but nhamba dzangu ndofana kunge ndinadzo ini but zviripo ndizvezvo. Iyo foni uri kuidiwa foni aiwa foni ndoidayo kuti inini ka nditaure nevanhu vanenge vaida kutaura nini. Saka zvinhu zvakavharwa zvese hakuna chiri kushanda chichichi. Hapana, dzakawedzerwa nezuro na5 o'clock. Saka iwo kuti ndezvipi zviri nani kuwedzerwa kana kusawedzerwa madays nemamiriro akaita zvinhu. Ini zvangu zviripo ndezvokuti ka apa tokona kunge tori paprotection yakanaka. Alright. Padi on the other hand zvikuraya zvimwe zvinhu futi but hapana zvekuita ka because ndizvezvo ndozvauya ndozviripo. You should even handle what happened to you. Handle anything. Saka ukurarama sei mazuva ano sezvo madhiri ako pamba akatovhariswa handiwa embo tambo nevanhu vanoito inini ndatakurira vanhu nechingoro changu ndichienda kumusika. Madhiri achakadhakwa because hakuna munhu achada kutakurirwa kuenda kumusika nokuti mabhazi acho hakuna. Unomutakurira achindokwira bhazi rinoenda kwaani hakuna. Saka apa tautongopona nokuti ukawana wano kuti nditimbire mugadheni mangu wotimba wopiwawo mbijana yeyo unorarama ende ipapo pacho unoita rake ukaita nerake ka unobva wapiwa nesadza ipapo. Saka ndozvaurita mazuva ano hauchafunga zvakawanda. Ndizvo ndokurarama kwacho kuri kuitika. Saka pakaipa Kuda. Pakaipa kwacho kuipa kwekutamba nako toipa chako chako. Zvakadhakwa. Hazina kudhakwa kuno kuchete zvakatodhakwa ka almost old white. Kuchema unge asiyana madhakirwa acho manje. Vamwe kune dzimwe nyika hanzi vari kuisirwa chikafu pamadhomo dzimba dzavo. Isusu kunoku tingonzi 14 days idzedzo no going anywhere but they don't even assist with anything. So it's really good. But ingwani takabva kufiliswa mafomu mari dziunzi dzichava. Wakafiliswa mafomu? Ndobva waona chi? Aiwa kati handitomirire. Mirira. Zvinhu zvingabva zvaitwa papo ipapo tomirira. Aiwa iwe mirira. Asi hauna kufilawo. Handite zvakadhakwa kudaro. Saka haubatsiriki ka. Usingaitika izvo. Ubatsirika nokuti ndoziva kuti hapana chinoitika. Shamwari ndakambofira amwe mafomu anenge 7 pana kana chakamboitika kwandiri. But wakainzwa here rume yakafamba yekuti hanzi kumajubheki mari dzakaiswa wakaizinzwa here? Majubheki? Hanzi vanhu vekumajubheki wakapiwa mari. Vanhu vekumajubheki? Nani? It was cash in hand or whatever. Mari hanzi dzakaiswa mumaiko cash wakazinzwa here? Why you uchitaura kuti majubheki chete? Aiwa kumajubheki handiwo wakatanga kufiliswa mafomu then vawazoya kunoku akaisirwa mari. Handikuziva kuti mafigures achakamira sei but chandikuziva ndechekuti ndakangonzwa chichitaurwa kunzi mari dzakapinda. Ndinazvinzwa plus handina dhiri nazvo kuti. Saka usachemeka because iwe ini ndotochema todza kuchema nekuti chiwe nini handokarambofila fomu. Iwe rutaura majubheki wakarambofila fomu? Ndakariramba fomu ireyo. Saka akatouya ikanzi fila pa ndikati handidi kondakambofiliswa zvimwe mahara inini pasina chakamboitika kwandiri. So I don't even judge. Inini handite zvinhu zvandoona kuti zvina benefit kwandiri inini. Wasting my time writing my name and my signature. Kudzakazouya uchaita sei? Unonairira papi? Dzakazouya uchaita sei mari? Dzikauya munenge mahwinawo vakasaina vanenge vahwinawo.
Yakasazotara zokuti adziuye ka. Ayo kana dzauyawo. Mune mawina andi wakasaina iwe. Tiri ndakasaina. Senge wewe so wakanyora mapepa tutu. Uko ne uko. Wadichi? Makanyora tuma paper kaimi. Katuma paper. Ndaro wako bango akanyora tuma paper. Andi panzi taura losi wakaita. Bango wakaita losi. Bango kambedza losi 20,000 ichi. Ndio malosa ndingakaitika. Yake ndereira kampa losi 20,000. Ndio zvakaitika kasekuru. Munhu akaloza 20,000 kapaka lockdown. Aiwa pa business ripi. Nomubvunza kavanokutsa. Pane madhina akaita empaka mari idzo. Ukoona zvimwe zvacho. Anotinakirwa nazvo zvangu. Saka kuti makomedi anenge mari dzanyora navanhu. Sha. Muna asingaende kubasa. Ari ndakaruza 14,000. Parkerson uyu wangu anani naye panapa. Akaluza mari. Ndakaruza 13,000. So uzirambe. Iyo uri kuzirambe. Pa business ripi. Mana kana madhira kana kaita underground ka. Pana madhira underground. Iyo ka munhu angazoudza ndosera tenderane muno mureni muno. Otakaluza 13,000. Mana tazotenga mbatutu. Sha. Kwete mbatutu. Mari mudzanga. Hakwanisa kuafford kutenga mudzanga. Even afford to buy a cigarette. Even pasina lockdown. Zvakangogara zvakangote kudhakwa kwari. But auto atakaluza 13,000. 13,000. Nebusiness racho ripi. Saka podeza kutaura tichiye manje. Aiwa, ini ndiri kutaura kuti ka. Pane zvimwe zvinhu ka. Zvanyoreswa nevanhu zvisingabude nezvinhu zvokuti ka. Uri kuona iwe saka iwe unokwati ukanyora 13,000 iwe 13,000. Aiwa isiwa. Haizouya kairi 13,000 pa tokona ngozi matasa pamunhu wese. Munhu wese vanhu vanongopiwa mari dzakafanana kasi. Umopiwa madzaza. Atiri kutaura hanzi kuti chapiwa matasa. But tiri kutaura kuti even wakanyora kana 20 gida rako. Hapana pa uchapiwa 20 gida. Unongopiwa tasa inongopiwa munhu wese. Kana 500 kana chiya dziri ma 5 inongopiwa mari idzo. Apa angangori mafigures ongoti vanhu vengonyoro. Waisi. Kaka, zvinogona kuita nepamwe unogona kuipiwa. But shamwari ka, unoziva kuti munyika muno muZimbabwe, how many away? Iye ni Zimbabwe. Tronga? MuZimbabwe muno, how many away? Number. Percentage 15 million. It's a approximately 15 million vanhu muno muZimbabwe. Yozopiwa taza 15 billion yakamborova. Iyo imwe yacho inonzi yakauya kune vamwe vari kutenda kukoti yakashayikwa mari. Yonyoresa zvinhu zvakadaro akana zvapera handichada. Wabo. Yapo. Handichada. Yabo, haita bo. Ibo.